So many believers, especially from the Christian community, vanobelieva kuti vakafa havana chavanoziva. But how do we then explain nyaya yaamai vekuDarwin vanofa, mwana wavanosiya anouya achitorwa nehama dzekababa vake avo vavakatadza kuwirirana navo vachiri vapenyu, votanga kumuka live vachitende munotora mwana wangu. Imagine mbuya vako ivo vanenge vachiroya, but mukuroya mavo imomoka she discovers kuti aiwa uyu mwana uyu muzukuru wangu uyu ane zviri paari zvisingapindirane neni. Maybe vanonga vaona kuti une mwenje uri pauri usingapindirane navo, and then she decides to hate you, kukuvenga chaizvo zvamasimba ose, kukuvenga zvepasine kudenga, zvekuti iwewo unotanga kunetsekana kuti but ini sei gogo vangu vakanyasondivenga zvekudai so, until one day unosangana nechokwadi usinotarisira. Kwetowo madha vari kuSouth Africa vaida kuurayiwa kuhospital nezveusiku. Ladies and gentlemen, this is Slick Media TV, pano pamazimu Untold Stories, panokupai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya from paranormal activities, my spiritual encounters, my testimonies. These are real stories coming from real people. Inyaya dzekuti dzakangoshaya akadzitsanangura chete. My name is Slick Lelikwan. I just want to thank everyone who sent their birthday wishes. Guys, ndakazofadaya. Ndisina kukupedzera nguva yayi, ndoda kuti tinyatsopinda munyaya idzi, tinyatsotera, tinyatsonzwa kuti zvii zvaiitika, zvaifamba sei. Makadi mose, makadi nendiri amai vane 36 years akakurira kuMount Darwin. Ndinongonzwa vanhu vachitaura nezvezvipoko. Inini I believe everything that they are saying, because inini I came across one kumusha kwedu isusu kwaive nezvipoko, zvimwe zvekuti zvemoto, zvimwe zvezvinongo I don't know, kana kuti waive udiki rekuona zvinhu zvakawanda izvozvo, but I don't know. But kwedu isusu kwaive nemahora iwayo. So makore aya kwaive nenguva yekuti ana amai kwaive nenguva yekuti handiti vanhu chirwere ichi chemazuva ano chiriko mazuva ano ichi chaisava nemushonga makore iwayo. Saka ingonzi kana munhu arwara zvekurwara zvezvotonzi ngaaende kupi, ngaaende unorwarira kumba, motoziva kuti zvavharana. Saka inini mbuya vangu vaive nevana 9. Saka unfortunately vakafirwa nevana 6. Ndongoti chachingori chirwere icho chaitakura ichochi. Saka vachingosiya vana dzichingosara dzanherera. Saka pana mai vangu, ini ndaiti mai because aingoti mai, but ini mai vangu vachiri vapenyu, but aiti mai because munini waamai vangu, ndaingoti amai. Ndomashedzero ataingoita pamba ipapo. Vakarwara ende vakatorwara tichitoona. Vaenda kuchipatara zvikanzi idzokerai munoona urwere muri kumba. Otoziva kuti pasisina. Ndobva tagara. Mai vachirwara. Saka vaive nemwana wavo, second born, hanzvadzi yangu, my cousin brother. Unfortunately naye akazoshayawo, but akazoshayawo atombogara anga kuma 29 years. Saka anga achiri mudiki makore iwayo. Saka pairwara mai vake vaiti akaenda unovaona paya, kana kuti ishungu here, vaibva vamubata zvezvekumubata neruoko zvine simba. Mbuya vototi iwe siya mwana, usada kunitakurira mwana wangu. Then musi wavakazoshaya manheru acho, ndobva vaenda cousin brother yangu kunoona mai. Vapinda mumwe abatwa futi neruoko. Mai shaiwa mai vari kuruwana kupi simba, abva vabata cousin brother yangu nesimba futi. Mbuya ndobva vava uyu. Saka manheru acho atangonzwa kuti mai vazoshaya. Ndozvinongota vanhu vakuru vanongopinda mumba mai vashaya chichi. Ndagara by 3 days kubva kwanaya kunaya mvura yekuti unoshaudza kuti imvura rudziko. Saka mbuya vangu akabereka futi, handini ndataura kuti paine vana vakawanda, taitogara tiri 24.
Mbuya vangu akabereka kamuka munini kangu vaenda kumusoro. Papa neimba yekuti tatiri kuzasi nekumusoro, saka vakabva vaenda kumusoro. Vakadzoka kwavachimhanya vachipopota. Isi angoti ameno ndezveudiki, isusu hapana zvatingakwanise kuziva ndezveudiki. Tanyarara paya zvapera izvozvo. So rimwe zuva I still remember mbuya vachimuka Maxine ndobva vati asikana, amai venyu vanga vari muno because taingorara mukicheni because hatisina kana papasina kana anything pamba ipapo. Taingogara patiri 24 takawanda kudaro but there was nothing because ambuya vangu vafirwa zvakanyanyisa. Vangomuka Maxine vakati asikana, because ndakanganwa kuti cousin brother yangu vanhu vekwavo ana baba vake vakangoti chipei mwana tindombonomuchengeta sezvo mai vake vashaya, isusu tombomuchengetawo kumba kwedu. Vana mbuya vekwana baba ndobva vati alright, ana mai ndobva vati alright, ngaaende tinozoya tichidiva. Kati tinouya tichimutora because anga kutoenda kuchikoro, taitodzidza tese nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yange ine tatakangosiyana nemwaniye. Ndobva ati handei, vamutakura pavaenda. Ndopakatanga maora ipapo, vamutakura vaenda. Mwana aenda nehama dzake, hanzvadzi yangu. Ko achazodzoka naye kana vavhura zvikoro, because mazuva akashaya mai, zvikoro zvanga zvakangofara. Nguva yekuti mwana avhare zvikoro haangauyi. Saka isu mbuya manje takarara mukicheni, isi tati vana vadiki takatokodzera. Mbuya vakamuka Maxine vachidza asekuru, because papa naasekuru naamai vangu nevekundibereka vanga varipo. Ndobva vangomuka vati bva vatoshedza amai vangu vashedza asekuru. Zvikanzi uyu anga ari pano. Nesuro akauya akatonditi akagara pabhenji. Akagara pabhenji. Ndobva ati amai, sikanzi ndobva ndatoti handibva ndamuka vandagara iye anga akagara pabhenji. Mind you kuti amai vangu ava vanga vari vashandiwo vekushaya vaya. Sikanzi auya akagara pabhenji. Akati amai ende munotora mwana wangu. Zvikanzi kondomutora segozi wangu atotanga kutomurambira. Tata kutoti titore ngaachidzoka kuchikoro vatanga kutomurambira, vanhu vachisenda vanhu kunomutora because it was a distance kubva kumba kwedu kuenda kumba kwaanogara ivo. Kuti uende unotora mwana vabva vati hatisi kuda naye. Isusu ndisakuona moto manje kunoko kwatasara kunoko. Hanzvadzi vauya vakagara pabhenji vakati amai mukai, endai munotora mwana wangu. Ambuya vakati handikwanisi, ngatakatuma vanhu paya. Vakati ushu havana kutipa mwana, saka uda ndidini. Zvikanzi endai tumai amai ningi kureva mai vangu iniwe kundibereka, vaende unotora mwana wangu. Hanzi ndobva vati ndakundonochera mvura. Hanzi ndobva vatotora bhaketi ndobva vatobuda. Maxine mbuya vakutaura nyaya iyi, ndapindwa nechando, tanyarara. Saka sekuru wangu hanzvadzi yavo iyi manje handipanga pasara vanhu 3 chete. Sekuru wangu hanzvadzi yavo iyi manheru taakunotenga muriwo isusu. Inini nasekuru nemumwe mwana wemukoma wavo tiri kutofamba paya murodi tatoenda. Saka sekuru wangu akapinda pahirosi pedu isusu. Taitoti hirosi. Vangopinda nepahirosi paya vachitaura kuti iwo hanzvadzi zvauri kuita handisi kuzviita, haona vakutyisidzira vana because munhu wese aigona kungopinda mumba uchingomhanya piti kupinda mumba uchimhanya because unonga waona something outside. But vanhu vaingozvinyarara. Ini ndanza ndaita come across ivo. Tatopinda nepahirosi paya ndobva tatopinda vachitotaura kuti iwo hanzvadzi zvauri kuita handisi kuzviita, chichi uri kutyisidzira vana, ona wauya kuna amai, saka sindisodii mwana wacho vari kumurambira. Alright, tadarika taenda kunotenga. Kwakuri kumazuva rovira kuma7-7. Mazuva rovira taakudzoka because tatine tsika yekuti mari yekutenga muriwo taisirwa 1 leta, then tozoenda kunotenga muriwo kumagirosa tozodzokera. Then kuma8 taamurodi kudzoka. Ini ndinofamba kudai so. Sekuru ndo vanga vari pamberi. Ko inga pane munhu murodhi. And mind you kuti amai vangu vanga vakaenda vakapfeka gemenzi. Saka inini ndakatonyatsoona kuti ko ndaamai avo nyazoona nekuziya kuti kuinga ndaamai vangu vano vakatigarira kumberi kwerodhi, vari pakati nepakati perodhi. Ko amai vari kudei apa. Asekuru vatanga kupopota, manje uri kutityisidzira nevana, uda tiite sei? Wakagara murodhi uda tiite sei nevana? Mai ini handichakwanisi.
handichakwanisi nekufamba, handichakwanisi nekudii. Asekuru vari kungoenda isi akungoteera. Amai vaindobva vatonyatsoti budira murodhi, bva vatomira apa vakangotitarisa. Tadarika po tumaroto chetu mushando yetu tudiki diki, takutodarika nepaya mai vakangotitarisa negemenzi ravo riya. Zvavakaenda vari zvezvo vatakavaviga vari ndizvo chaizvo totoona kuti koinga munhu wangotitsambukira murodhi patapindawo kudai kufamba kuenda. Taenda vaititeera futi mumashure, tikafamba paive nemunda wanga tinawo, ndobva vanomira mumunda, kufamba vapamba. Tichituka chaivo kwada kutovaona negemenzi vari kutoya vakangonyarara zi. Ine ndapinda ndasvika kumba, handina ive netsika kuti atiti vana turi vana vadiki nguva iyo, saka vanga netsika kuti kana tikada huni enda munotora huni panze. Ndakati nhasi sadza ndakaguta, musandipe sadza renyu, handisi kurida, handisanyika handisingadye sadza renyu, hapana nidhi yekuti munditume panze, saka handisi kuda sadza renyu. Kwakurara mangwana kwakusonisa zvinonzika vanhu vasangane zvakaipa utauri. Mangwana ndakuchizoudza mbuya ndozvatakaona nezvuru. Ambuya akati ari kuuya ende vaitouya kunyange kune munhu wese. Mwana asati atorwa kako, ichiri hora iri mumba ya mwana asati atorwa, vaingouya nyange kwakadii vaigona kusvika kugara pabhenji. Vanhu vakarara vaigona kusvika kana munhu ongobuda ukachimhanya, yowe ndavaona vaingona negemenzi riya ravakaenda vakapfeka ri. Ndobva vazoti mwamusi, handi mai vangu inini kune zvaranga asingazvibhilivhi, vaingoti imiwe munongotaura. Saka mwamusi ndobva vanzi ndozvavari kuita zvanzi alright. Ndobva vazouya kuna mai, vavazoya kuna mai vangu inini, vavati vavashedza nezita, iwe hanzi bvandamuka bvandagara, zvikanzi enda unotora mwana wangu. Zvikanzi ndinogona mutora sei? Ivo vari kumurambira, zvikanzi havanokupai, endai munotora mwana wangu, this time endai munotora mwana wangu. Amai ndobva vamuka, ndobva vakangomuka makuseni vaine hasha. Zvikanzi vavashedza hanzvadzi yacho yekuzvarwa nabrother uyu, shamwari nhasi tiri kuenda kunotora mwana. Zvikanzi tinogoenda sei naamai ko vanhu vacho vari kurambira? Hanzi tiri kuenda. Vangomuka vakatanga kunyora tsamba yekuti sekunge ndibaba vaamai vekushaya. Nyange tsamba ndokumbira mundipe mwana wangu, makangorega chichi. Ndobva vatonoenda makuseni vakangomuka vanhu kwakutoenda, vakananga kuTabex kusinogara muMount Darwin, kunana Mount Darwin uko. Vakananga kuTabex kwakutononzi vasvika kuya ndipei mwana wangu, ndavanotora mwana. Zvanzi vanga vatomuisa kuchikoro kare, uku kune uku havasati atombouyiwe kuchikoro, ari kutobvunzwa uku vanga vatomuendesa futi kuchikoro. Apa vaimuendesa kumombe, kunofudza mombe, apa ari mudiki. Saka ndofungawo mai ndozvavanga vari vakatsamwa izvozvo. Ndobva vatongopiwa mwana kudzoka, ndobva takatotiwo hapasisina zviri kuitika, ndobva takatozozorora. But now mazuva avo kana vainewo because just kuti pakazoshaya futi, because kuti vanga vakazvarwa vaine chirwere futi, vakazoshaya vakuma 29 years. Saka vanhu vakandisamisira kuti bhuti varwara chichi. Ndikati regai tigovanamatira vabvume kudii, vakaramba kumwa mapirisi. Akati ina handisiri ndakatsvaga chirwere ichi, saka ina handidi kumwa mapirisi. Ndobva vazodii iwoyo, ndobva vashaya. Saka nimwe musi ndaitonamata, Mwari please save my cousin brother please, ndichitonamata. Mai ndobva vandivinga mausiku, mai vangu vaya kuri kuhope manje, vobva vandinyaradza kuti iyo nyarara. Ndobva ndatonyarara, ndokuti mangwana acho kwakutonzwa kutoti munhu adii ashaya. Ndo zvatakasanganawo nazvo, but kwedu kuMount Darwin zvipoko vanga visiri zvekunyeperana. Zvipoko zvanga zvakawanda zvemoto izvi, asi iyi yakazotopinda nekumba kwedu anga ari mai vangu, munina wamai. Ndinotenda nekuteerera nyaya yangu kana mainzwawo. Mukoma Slick Makadini, nokutendai chaizvo nepurogiramu yenyu.
makuita kuti vakawanda tine zvakawanda zvakaitika tichikura zvatisina kukwanisa kumbosheya nemunhu, zvatisina kutombokwanisa kana kusheya nanhasi, but nokuda kwepurogiramu yenyu takukwanisa kuti taurewo zvimwe zvinhu zvingobudawo matiri tingonzwawo kungeurerukirwawo. So ndauyawo nestori yangu nhasi yakaitikawo tichikura. Tichikura isusu mai nababa vanonzi vakarambana tiri vana vadiki chaizvo, because vakabva nesu inini nasisi vangu tiri vana tisina kana kutombotanga creche, vakaenda nesu kuna mai vavo kunova gogo, ndokwatakandokurira tikazonotangira grade 1 tichigara nagogo, grade 2 grade 3. Mai vedu ipapa havana kubvira vakambokwanisa kubudikira because zvinhu zvakatovaomerawo. Unongozivawo kuti wanga uchigara nemurume, murume ongotengesa imba. Infact zvavakaita dhedhi vedu vanonzi vakatongotengesa imba vasina kutomboudza mama kuti datengesa imba, ndobva vatengesa imba. Mazuva ekuwirirana nemuridzo wemba tenga imba kuti muridzi auya azopinda, dhedhi ndokungosimuka ndokubva vaenda kumba kwamai vavo, ndokungohaya rori ndokutakura paproperty yavaiziva kuti ivo ndo yavakatenga, ndokungotakura. Yavasina kutenga ndokungosiyawo musikana webasa pamba ipapo. Manheru vanhu varidzi vanga vakatenga imba vachizouya, mama vachibvawo kubasa vachisvikawo vanhu vatenga imba vasvika vashaya kuti kozvi zviri kuitika, vaya vakati tisi takatotenga imba, takatotengeserwa imba, tisi tatouya takutogara. But papa asisina zvekuita. Lucky vanhu vakatenga imba vakatombonzwisisa, vakachitoti kuna mama iwe tokugarisa kucottage. Vakatombogarawo kucottage. Saka life yakatombovaomera zvekutodaro zvekuti havana kutombokwanisa kana kuti vanoti vanouya kuzotiona kana kudii. Ndokubva tagara takadaro kusvika ndatanga grade 1 grade 2 grade 3. Pandakapedza grade 3 mama ndopa vakazouya muna December chikoro chavharwa, vakatikumbira tinachikumbirawo vana ndimboenda navo kuholiday ndikumbonoona mai vangu. Ndokubva vabvumirwa, ndobva tabuda namama, ndobva taenda kuholiday kumusha. Saka kwataigara kwababa uko kutawuni, kwamama kwatakazoenda kumusha. Saka it was our first experience kuva kumusha, kuonawo mbudzi, kuona chichichi. Takafara chaizvo kuva pamusha, tikanakidzwa nako kumusha kuya. Kumvura kwaiva kure zvekurevesa chaiko kwaiva kure. Kuhuni kwacho kwaiva kure, dzaisatombowanikwa zvekumhanya. Miriwo chaiyo kwakusina magadheni, kwakusina chii. Saka kune kuchibani kwaiendwa kunotemwa derere, kutanzi vanhu muri kuenda kunotemha derere kudidi. But isusu sevanhu vaenzi zvizhinji tatisingaitiswi, kana achida kutozviita taingozviitawo nekuda kwedu. Kumvura taitongoendawo kuperekedzawo vamwe, ukada kutakura 2 liters ukanzwa kuti uri murodhi yarema wosiya, waingosiya. Saka treatment yatakapiwa ipapo, vanhu vaidya vari magrupu vakawanda, isu taipakurirwa tiri 2. Treatment yatakapiwa ipapo yakatifadza zvekuti takabva taona kuti this is the right place to be, because kwatakabva uko kwagogo vanga vakura. Saka vakura kudaro vaimeka sure kuti basa tisi taitoita pamba kwaikogara inini nasisi vangu nevana vatete vangu 2, dzaiva boys but vaiva maage eduwo futi. Saka tese taitoita basa. Ari pajuti rekubika pangava manheru waitobika, ende munhu waitodya munhu aidyira muplate make. Hakuna kuti kwekuti taidya tiri 2 kana kuti chii. Munhu aidyira plate kwake. Kuseni everyday tisataenda kuchikoro, ari pajuti aifanosiya vabikira porridge gogo nasekuru, otovabikira porridge ravo, worisiya riri pastovhu riri pa1, magetsi aisaenda kudhara. Wosiya wakatobika tea woisa muflask, wosiya wakaseta chingwa chavo chebreakfast everything. Saka taakwagogo uko manje nezvataiitwa kumusha uko takaona izifu uko taibatirirwa. Apa uko kwacho taidya sadza nenyama everyday kutawuni, zvese zvichifamba zvakanaka. But takabva tangoona no man, hausi upenyu, kunoku ndokwatiri kutorarama life chaiyo. Ndobva tatoramba kudzokera kuya. Tikati hatichada kudzokera, gogo vanozotibata rafu, vanozotidai. Ndokubva vanhu vatinzwisisa, ndobva tatogara.
musi wakwira mai vedu bhazi ndo musi wakapera zvese. Zviya zvekuti hanzi mwanasikana anogarika kumusha kwakazvarwa mai vake, haini kwandiri zvakaita opposite. Zvakaita totally opposite. Mangwana acho chaiye kusenta takutotsigiswawo ma20 liters endai kumvura. Vana namai varipo pamba ipapo, ana mai vacho votora hembe dzedu pavana vavo, tigosara takashama tisina kana hembe kana bhutsu zvayo, taitoenda kuchikoro netsoka. Kana chataiva nacho tanga tisisina, tanga tangovawo vanhu. Nhamo kugeza kwaigezerwa kurwizi nekuda kwekuti vanhu vanga vakawanda pamba uye kumvura kwaiva kure. Saka mvura yaiti kana ikauya pamba yaingogezwa nevanhu vakuru, ana gogo nanani vasingazokwanisi kuenda kumvura. Vana vese nevamwe tese taigezera kurwizi. But panguva yataiva vaenzi taibvumirwa kugezera pamba. Zvakabva zvachinja zvese izvozvo, tikabva tanzi hatichatogezeri pamba, takutogezera kurwizi. Takutotakurawo ma20 liters bucket. Saka vanhu pamba ipapo pakawandwa, panga paine vanhu vakawanda, ma-extended families. Vamwe vacho handisingatombozivi kuti vaimbova vanani, zvaimbofamba sei, panga pakawandwa. Vana vechikoro veprimary chete, I remember we were 16 vana taibuda pamba papo tichienda kuprimary. Kuti masekondari hanziti vangani, kuti vana madzimai akamitiswa ari pamba ipapo anga akawandawo. Pakaurayiwa huku pamba yaisatombokwana kuti vanhu vanobika huku vagodya. Vanhu vakuru chete vanotori nevana vanga vasingaikwani huku iyoyo. Saka isusu kuti tinzi tadyawo nyama hunge paurayiwa mbudzi kamwe ipapo, kwete kuti ikaurayiwa tinoidyawo ka2. Aiyo, musi yaurayiwa ipapo ndo musi unotarisirwa kuti vana vambodyawo nyama. But isusu kwatiri tatingatomboidyi futi, because tatakudya tiri magroup. Saka isusu pagroup pedu taidya tiri 6. Saka nyama yacho muplate yaipakurwawo futi iri 6. Yapakurwa iri 6, vamwe pakuseva sadza paya vaiseva pakuseva muriwo vaibva vangobatanidzira nyama nesadza. Saka pamunozonosaronhonga nyama dzinenge dzisisakwani. Saka pakunhonga nyama yainhongwa neukuru. Mukuru akanhonga, anotevera otevera, anotevera otevera. Painozosarosvika pa10 yangu panenge pasisina, hauchatoidyi nyama iya. Mazuva ekutanga patakatanga kudya tiri magroup, waiti ukangodai musi wa1 utugure musi wechi2 sadza ratopera, wochema uridza mere, gogo vokutuka, kusvika tazongwarawo taakugonawo kudyawo fast yaiita vamwe. Tazogona kudyawo fast yaiita vamwe, tatogonawo kuadjusta, takuraramawo life yekumusha. Mind you, gogo vangu ava yaiva n'anga huru yaizikanwa kuarea ikoko. Yaitotraina dzimwe n'anga chaiko, zvekuti ndo zvimwe zvaikonzeresa pamba pagare pakawanda. Because n'anga iya kana yauya kutraining yaigara pamba kusvika yapasa, kusvika yanzi zvake zvaita ndopa aizobva apasa. Saka pane pekuti pamwe pacho panobikwa doro, pachiitwa zvedoro pachipirwa midzimu. Saka kana doro riya rabikwa, paizomboitiswa vana queue, vana vachinwiswa doro. Saka vese vainzi vana vevakwasha vasiri vepamusha ipapo, mainzi musamedza, musvipe. Munongoita sip mosvipa musamedza. And then vepamusha ipapo vainzi munomedza. But chaindishamisa ndecheti gogo vaiti vakasvika pandiri vaijamba nehari yavo, vanga vasingatombondiravirisi doro ravo. Vaindijamba naro, zvinova zvaitondirwadzawo post ndaitoridawo. But vaindijamba, ndansingamboripiwi. Ndokuzosvika ipapo pacho panenge vachitraina dzin'anga idzodzo. Pane time yekuti paimboendwa paimba yavo yekurapirwa pachiitwa zvinoitwa. Saka pane mwana anozotungamira akatakura zvaanotakura achienda kumba ikoko. Mwana yeye anozobva aine zvimakoina, aine zvimari zvake, kudhara makoina anga achiripo ka. Patina vana kana musi vakambondisarudzawo kuti nenondiitewo izvozvo, ndivatakurirewo, ndivaitirewo. Havana kana musi vakambondisarudza, ende vaitoratidza attitude yaitoti pazvinhu zvavo havatombondidi. Waiti ukatraya kuti mbodai-dai, vaitokupa attitude. Vanga vasingambotombondidi padhuze pazvinhu zvavo, vanga vasingandidi zvachose. Kusvika ndatongozvigamuchira kuti aini gogo vakandivenga, ndaingoti vanondivenga. Izvo wazokura unozoona pane zviri mandiri zvaisawirirana nezviri mavari. But kuti vataure zvazvisingazobudi.
Kusvika ndaona kuti gogo pazvinhu zvavo havandidi, kusvika ndasiyanawo nazvo ndangozvigamuchirawo kuti vamwe vanongotorwa vachinoita mari, inini gogo havatombonditori. Nyange muswa vanotipa masipa ave doro, ini vanotondijamba, but vachinyatsotaura kuti munhu wese unosipa, vachifamba naro hari yavo vachisipisa munhu wese, vana vevakwasha vachisvipiswa, ini ndandisingatombosipi zvangu. Vana vevakwasha mainzi munosvipa hamumedzi. Ndazosiyana nazvo, ndaona kuti gogo vangu havadi. Saka rimwe zuva ndakangoona pakungomhanya pangori kuita chipitipiti kuchinzi sekuru vakatsamwa. Waingoona vanhu pamba vachingouya, uchingoona kutaurirana ivo madzin'anga avo iwayo. Mazuva iyoyo environment yakarwadza pamba, uchinyatsoona kuti zvinhu hazvina kumira mushe, but kuti uzive kuti zvii chaizvo zviri kuitika hauzozivi, kuti zvii zviri kuitika hauzivi munhu. Pakatonzi pabikwe doro emergency, rikatobikwa doro riya rikatotambwa. Kazhinji doro roro raiti rikabikwa raitambwa manheru, but remusi iyoyo parakangovira chete pakangonzi doro raita, kanzi ngaritoitwa izvozvo ngachitongirikina because hazvina kumira mushe. Ndobva ratotambwa doro riya, vana vese ndobva tadzingwa pamba. Vana vese nevakuru vacho, vamwe vacho vanga vasinei nezvekuita, kwangosara ivo vana gogo nedzimwe n'anga dzavo chete. Munhu wese, ndongoti munhu wese pamusha kadzingwa. Saka indakasara, havana kundiona. Ndakasara ndikahwanda paseri rinonzi dura, chiya chekuti kana chinogadzirwa chekuti chibage chikakohwa sati chapurwa chombokandwa mukati momo. Saka chaiva chakareba, chine mazipango, mazidhafu chaiko, mazipango achanga akakora. Saka ndakahwanda kuseri kwebango vasingandioni. Kuseri kwemba yavo gogo paiva nechifuru chiripo. Pachuri papo ndo pavaiimbira vari. Pakaimbwa kuchitambwa, kuchidii, vakaimba nguva refu varipo ipapo, vakaimba. Ndopakazobuda nyoka, utonzwa vakutouchira, vakutopururudza. Saka ndokuramba ndakatasa, ndokuona maiwe nyoka yanga yakakura. Ndakamboda kupanika, kuvhunduka, ndikaona kuti panapa ndinobatwa, panapa ndotongodzikama. Ndokutongodzikama paya kutoiona nyoka iyo. Vachingofamba nayo, vachiimbira, vachidii. Iyo yasvika pamadziro emba, yafamba nemusaidhi memadziro, yafamba. Svika yanopinda pavheranda. Saka uchisvika pavheranda, imba yavo ivo yanga ine 3 rooms. Pane door rekutanga remuspeya, wozonoita main door. Ukapinda pamain door unobva wati veranda, wobva wati bedroom, wobva unoti dining, woti bedroom uri mukati imomo. Anopindirana madhoo emudining nebedroom, but remuspeya raiva kwaro roga. Saka yakatonyatso dhoo remuspeya ikaenda mudhoo remudining ikapinda imomo, vese vakapindawo imomo. Tikanzwa kuchiimba, kuchiuchirirwa, kuchikumbirwa midzima, mheno kukumbirira kwaita. Ini pavakazotanga kukumbirira, semunhu ndandaona nyoka, ndakava nekutya kukuru, ndikabva ndatiza pamba semunhu ndandaona kuti pamba patoita zvenyoka kapanapa, ndikabva ndatiza. Ndopandakazobva pamba kuti zvakazosara zvikaitikei kana zvikazoitikei, kana kuti nyoka iyo yakabuda here, kandizvi zvakaitika, handizozivi. But handina kuzombofarira futi kupinda mumba imomo, handina kuzombomufarira futi mumba imomo zvachose, handina kuzombomufarira futi. Saka nyaya yangu hombe iri pakuti mbuya vangu ava vaiva nabamunini vavo vanova sekuru vadiki, munin'ina wasekuru. Munin'ina wasekuru ava vainzi muroyi mukuru. Kana muarea kwataigara munhu wese aivaziva nembiri yeuroyi sekuru ivavo, vaiva nembiri chaiyo. Saka nambuya vangu zvaisatombotauridzana, zvaisatomboonana zvachose, zvaiti zvikasangana pazvasangana, pameri uswa. Vanhu vanga vasingatoonani zvachose, ivavo vaisatombouwirirana zvachose. Zvanga zvakonzera kuti even nesuwo mafamilies tisatombouwirirana, even vana vese, munhu wese aigara pamba pasekuru ivavo. Nyange kuchikoro tisangana, anga singawirirani nesuwo tinogara kwedu. Nesuwo vana tatangogara iri fight pachezvedu, tisingatowirirani. Saka rimwe zuva manheru ndakarara, munoziva mawindo emumakicheni kumusha, panenge pasina kuiswa window frame, panenge pachingori chivhiso chezvidhina zvakakrosaniswa kudai. Ndakangoona gogo vachindipa saini kuti uya kuno, vari kunze kwewindo.
indiri mumba ndakarara. Mukicheni momo tairara takawanda, tinenge takawanda vanhu kwete zvekutamba, tinenge takatowanda. Ameno chakangondipa kupepuka. Ndokutongoona pawindo paya gogo vari pawindo vari kundipa saini yekuti uya kuno. Ndokubva ndamuka, ndokubva ndatobuda dhoo, ndokubva ndatopota kuseri, ndokutoenda kukicheni kwavari, kusaidi kuwindo kwavanga vari. Ndokutonyatsovaona gogo vasina kana kupfeka vari musho. Nasekuru vaya vavasingaonani navo. Vese vachindipa saini yekuti uya, vachifamba vachienda nechekuseri kwengoro uko. Vachinditevere nditevere kwavaienda. Handina kumbotaura navo, ndakangoita wait, ndobva ndadzokera mumba, ndokubva ndanorara. But handina kurara nekutya musi uyu, handina kana kurara nekutya chaiko chaiko, handina kurara. Makuseni mbuya vachimuka vaiva muhasha kwete zvekutamba, vakapopota mbuya, vakapopota. Vanhu vanoda kuzviita kunge vanoona stereki pano pamba, vakapopota zveti munhu wese pamba kashaya kuti chii chaizvo chii chamboitika. Pozi mbuya vangu vaiti vakada kupopota vaipopota, ende rarisingadyiwi musi uyoyo kana zvavo zvauya. Munhu wese akangozvipeta kushaya kuti chii, but indaiziva kuti mbuya vari kupopotei, ndikangonyarara. Pasina nguva sekuru vayabva vauya. Saka vanhu sevanhu vaiziva kuti sekuru ava nambuya vawirirani, vauya pamba, chii chaitika. Vanhu vakatanga kumhanya vachitovaudza gogo, sekuru vari kuuya. Vakasvika sekuru, vanhu vakatoshamisika, gogo vakatambira sekuru nemufaro chaiko. Hapana kana chakashata chakamboitika. Vakatonzi vabikirei tii, ndokutobikirwa tii sekuru, ndokutonwa tii. Vakatotandara ndobva vazondidaidza, vakangondibvunza uri right here muzukuru, ndikati handiri right, hapana chiri kunetsa here, ndikati hapana, zvanzi warara zvakanaka, ndikati ndarara zvakanaka, hapana chawaona, ndikati handina chandaona, zvanzi hapana vari kukunetsa here, ndikati no, hapana vari kukunetsa. Ndikati alright, ndanango ndingonzwa kuti uri sei. Vaenda sekuru vaya. Inini gogo vangu patakabva pamusha pavo ipapo, isi takatozoita zvekutiza manje nasisi vangu. Mama vakazombotinyorera tsamba, kudhara wainyorerwa tsamba dzekunogona isirwa kana mari muenvelope, ndokubva vatisira mari muenvelope. Because mama vangu vasingachakwanisi kuuya kumusha, because kumusha kwacho kwaiva kure nekwavaigara. Ivo vaigara kuHarare, apa kumusha kwaiva kure. It was too expensive kuti vauye kumusha. Saka kubva grade 3 iyoyo kusvika grade 6 mama vaya havana kubvira vambouya. Saka tiri paholiday pagrade 6 takunovhara chikoro, vakanyora tsamba vakatisira mari yekuti wane mari yeChristmas pocket money. Ndopatakabva tafunga pocket money ishanga tingotorova pasi tiende kumba kwagogo vedu chaiko. Ndobva tatotiza ndokutoenda kumba papocket money yatataisirwa. Ivo mbuya vedu pachezvavo vaiva nemombe dzakawandisa, because zvimwe zvinhu vaibhadharisa nemombe. Pamba pedu paiva nemombe dzakawandisa. Saka kwaiva neimwe mombe ndakanganwa kuti yainzani. Mombe iyoyo yairespectwa zvisingaiti pamba. Yaiva mombe yemudzimu, yairespectwa, yaitoita kunge mombe inonzwa zvinotaurwa. Because yaitotaurwa nayo ichitoratidza kuresponda, yaitomboombererwa, ichitombodii mombe iyoyo. Pamwe pacho mombe dzikavhurwa iyo yanga isingabudi, konzi mombe kotonzi mudzimu wakatsamwa kudii. Hameno vaizomhanya voita zvikaranga zvavo zvavanenge vachida kuita, because mombe iyoyo yaitokomuniketa navo zvekutodaro chaiko chaiko. Aitoona kuti vane communication yakasimba nemombe iyoyo. Saka patakadzokera kumba kwambuya vedu, ndaigara nchiirota mombe iyoyo. Ndaitoita kunge ndikurota, so ichinditandanisa. Ikanditandanisa paya, ikanditandanisa, ndotiza, ndozopedzera ndamuchirumu chekuti hapana kana dhoo muchirumu imomo. But denga ndonenge rakashama, uchiona kuti kudenga kwakashama, hakuna rufu, but hapana dhoo. Ndopandaitozonzwa kuzororera imomo, kuchiona kuti mombe iyoyo ndaikunda. Ndairota almost every day mombe iyoyo 4 years kwemakore. Dzimara zvazopera. Zvino nyange ndazoroorwa gogo vangu havana bvira vakandifarira, nyange pavaizoshanya vachiuya kuzotiona, vachizoona mama, isi tobva tazoendawo kunovaona, havana kubvira vakandifarira gogo vangu. Vaitonyatsoona kuti havasi kutondida. Saka tatozokura tiri kudzimba dzeduwo, ivo vari kumba kwavo. Takazongonzwa one day kunzi mombe dzamuka dzakabiwa dzese. Apa mombe dzaiva nemabhera, asi dzakamuka dzese danga risina kana chinhu, mombe dzese dzakatoshayikwa. Vakatozama kuita police report, kudii mombe hadzina kudzoka.
asi zvakava nekundinetsa because ivo vaitodzosa zvinhu zvevamwe zvabiwa but ivo dzavo mombe hadzina kutokwanisa kudzoka. Mombe dzavo dzabiwa hapana kumboita gore, ivo vacho vabva vangozorwara vabva vazofa. Vafa kudaro pakatoitwa kutotengwa mombe yekuti ivo vaurayirwe parufu rwavo, asi ivo vaimbova nedanga remombe. Saka pamwe pacho ndoda ngokurudzirawo vamwe kuti ukaonawo munhu achiratidza kunge asingakudi pazvinhu zvake, ndiMwari vari kukurwira. Kune zvakawanda zvine zvichiitika zvausingazivi. Kune zvakawanda zvaanenge atoona iye munhu chipo chako, anenge atoona kuti ari mauri muhombe kudarika ari maari. Saka anenge asingakudi pazvinhu zvake. We have to admit, kana taonawo kuti apa hatidiwi, ingoziva kuti pane zviri kurwisana ipapo. Ndakazozviziva ndakura kuti aiwa, pane zvairwisana. Mukoma Slick muri sei, makadi zvenyu nevateereri. Ini ndauyawo nenyaya yangu iri similar kunyaya yaSisimi Mure vakataura yeku-Rahima Musa Hospital iri kuJoburg. So matangire azvakaita kuti ndizopinda muchipatara. Munin'ina wangu ndiye akatanga kurwara ari kuZimu. Ini ndandiri kuJoburg that time. Then achirwara kudaro ndakazongotanga kungopopota ndichichema, ndichipopotera kuna baba vangu chiti baba vedu vakashaya 2010. So ndakabva ndatanga kutaura ndega ndichipopota ndichichema ndichiti baba mwana wenyu orwara here, makangotarisa muchitadza kumurwirawo because the condition yaakanga arika it was spiritual. So ndakabva ndatanga kungotaura ndega ndichipopotera ndichitaura kuna baba nditi aiwa rwirai mwana wenyu, hamungatisiyeka tichiatakwa zvakadai. So ndakazotanga kurota manje hope ndiri kuZimu. Ndichirota hope ndiri kuSouth Africa, ndichirota hope ndiri kuZimbabwe every day. Ndiri kumba ndichirwira munin'ina wangu, sometimes ndichirwa nezvinhu, sometimes ndichimhanya ndakamubereka munin'ina wangu munhu uya mudhafu. Ini ndiri nemiri uri pakati nepakati, so ndaimhanya naye ndakamubereka. Ndotomuka ndomuudza kuti ndarota hope dzakadai. Pambacho ndichirota ndichimumbisa zvinhu. Akazobuda chinhu, akafunga kuti ari kuenda kutoilet asi akabva abuditsa chinhu chiya akafunga kuti iwemu but anga asiri wemu. After ndarota hope ndichimumbisa zvinhu, ndopakazondiwa kuti chinhu chabuda ichi inyoka. Kaitawo kanyoka kadiki. Ndichibva ndazorota dzimwe hope dzandakazopedzisira kurota idzi achirwara munin'ina wangu. So ndakarota takagara takatarisana, iye anga akagara akanditarisa. Kuleft side kwakagara umwe muchembere, handakumuziva kuti ndiani. So ndakazoona banga richiuya richinonomubaya, ndichitomuti bvakani usikuona here banga rikuuya. So aita kunge asiri kutondinzwa zvandiri kutaura. Banga raibva ranosvika bva ranomubaya. So ndakabva ndatanga kupopota kuhope kuya. Ndakazongoona ndane chigubhu chemvura padivi, ndatanga kumwaya mvura yaya. Ndichimwaya mvura ndichipopota, banga raibva rabuda. Buda kwarakaita mari rakabva rasvika bva ranomubaya inini kuright side padumbu pangu apa. Ndibva ndakuchema, saka ndakatanga kudzoka nini ndeshure. Ndichindonopinda muclassroom, mwandakanopinda mega. Pandakaona mwina amai vavo nemuchembero wangu akagara naye. Muchembero uya ndakuziva kuti ndiani. Ndo pamuchembero achibva ati usachema, havana zvavanokuita. So ndakabva ndanyarara paipai. Ndakazoona muchembero yavane chigubhu chemvura futi pasaidi. Vatanga kundimwaya vachipopota, vachimwaya mvura kwandiri vachipopota. Banga riya rakabuda mudumbu mangu, asi rakabuda rine mvere banga riya. Ndibva ndapepuka kudaro, ndakabva ndasenda meseji komba, ndichisendera munin'ina wangu meseji, ndasendera amai meseji ndichivaudza hope dzandanga ndarota. Munin'ina wangu akatoti ndapona sisi, ndikutodzoka zviri nani nhasi. After 2 days ndarota hope idzi. Ndakamuka ndichirwadziwa nesame spot yandakabayiwa yaya nebanga.
Saka ndakamuka kuma 4 am ndopandakamuka ndichinzwa pain iyoyo. It was a sharp pain, like a labor pain, more than a labor pain, because miri wangu wese wairwadza. Ndakabva ndatora matablets because ndokogara ndine matablets andindinawo, but ndatora matablets andandinawo, mapanadol, ndatora mamwe maendosine andandinawo, but ndanwa. Ndanwa kudaro ndakarutsa matablets aya. Pandaenda kutoilet manheru acho ndakanga ndadya sadza nebhinzi, ndikafuka pamwe bhinzi dziya dzandakadya pamwe ndo dzakundorwadzisa mudumbu. So ndakabva ndaenda kutoilet ichi ndonozvibatsira, hapana chaibuda. Ndichiedza kugomera kudai kuti pamwe ndingakwanisa kuburitsa zviri kurwadzisa mudumbu, hapana chaibuda. Ndakaita kunge ndakuda kuburitsa nematumbu, ndati pandaregera, pandabuda mutoilet muya pandadzokera mba. Ndakanga ndakunzwa miri wangu kutsva zvisingaiti. Ndatora futi matablets vandamwa, ndarutsa matablets aya. Ndakabva ndakurutsa kwandakaita matablets ndokubva ndazviitira weight ipapo. Kana simba ndaandisisina. Munhu watakanga ndinaye pamba ipapo akabva afonera vamwe achibati uyai titakuruka kuti motifonerewo ambulance. Ndopavakati ambulance ari kurwara sei munhu uyu, chii? Ndopavakatsanangura zvikanzi alright, regai tigoya tomutora. Regai tosvike kokwana kwachena. Vakazouya vanhu vaiva vachibva vatitakura. Ndopavakazoti vandoona situation marwariro andaita, ndandisagoni kufamba, ndanda kufamba neti kugunwe. Apa miri wangu uchiita kupisa. Kwaitonhora mamuri muna July, ende zuva ranhasi 12 July ndo zuva racho randakatorwara iroro. Ende ndo zuva rakashaya murume wangu 2010 12 July. So vakabva vanditi kuti tiende naye nemotikari yeprivate car kuhospital, vanogona kunonoka kunomubatsira. Nemarwariro ari kuita regai tichifonera ambulance. Vanhu vamaSouth Africans vafonera ambulance ichibva yakatora time kuti iuye, yakatora ndifunga almost 1.5 hours kuti iuye. Papamboya imwe ambulance atamira manje muhighway, ndopakazosvika imwe ambulance vavatomisa zvikanzi aiwa isusu tiri kuenda kwakati, havana kunditakura, vakabva vandisiya. Apa kugara handichagoni, ndiri kungorova rova city, ndakurwadziwa zvisingaiti. Ambulance yedu payakazouya pavatanga vacheka zvavanosita zviya zvekutoro temperature, BP, zvese vachibvunza. So unozongosvika kuhospital watoone information inenge ichidiwa futi kuhospital kuya. Ndasvika kuHelen Joseph ndokwandakatanga kuendeswa. Ndaendeswa kuHelen Joseph kuya ndatorwa zvese, ndavhurirwa file, ndazoendeswa kuoutpatients kuya. Ndazoonekwa nachiremba, chiremba yanitora ropa, akatanga ati enda unoita weight, watora weight yabva tichienda kuX-ray, ndinotorwa X-ray mudombo, ndatorwa. Hapano yeparopa manje. Ndakanzwa nekubaiwa, ndakabaiwa more than 10 tsono dzandaibayiwa achida kutora ropa, but ropa rasingabudi, tsinga dzangu dzakanyura dzese idzi tadza kuoneka. After 2 hours ndopavakazoti imbouya tiedzi. Ndopavakazozama, bva vazozama manje vakazotora neparuoko paeupa panobatana ruoko apa. Ndopavakazoti ngatitore neipapapa. Ndopavakazotora ropa shoma rakazobuda. Nesi akati sori hakunda ndiri kukurwadzisa. Ndikati aiwa torai, zviri kurwadziwa zvina basa, because peni yandikutonzwa netsono ikasvika itsono apa, it's nothing. Ndopavakazotora ropa reyo vakatesta. Maresults akazobuda kuma5 zuva rovira, ndapinda kumakuseni muchipatara muya. Dr. uya aive Muslim, achibva auya zvikanzi maresults ako auya, but ukuratidza kuti uri right. Hapana maresults ako ari kuratidza kuti chii chataona muropa mako, everything is fine. Weight yako, dumbu rangu razvimba, so vaifunga kuti pamwe ndine dumbu. So vakaita X-ray zvikanzi aiwa everything, dumbu mako hapana chatiri kuona. So kuti ndikuendese kumba hazviite, unofanira unotorwe scan. Saka chimirira Dr. wa6 manheru. Pandamirira Dr. wa6 achibva anditora scan. Dr. wayanga ari mukongolesi, bva anditi
chii chauri kurwadziwa nacho, ndiudze matangira awaita pandamutsanangurira zvikanzi pabate pauri kunzwa pain, sharp pain pacho ipapo, bata nezvigunwe 2 pandapabata tindepapa. Achibva anditarisa, bva apedza zvigunwe achitarisa, bati hapana chandiri kuona. Achitarisa kusikani yake kuya, kanzi hapana chandiri kuona. Zvikanzi ndakukuendesa kunotorwa skani, enda kuskani room. Bva ashedza gadhi, security guard, zvikanzi endai naye kuskani room anotorwa skani. Gadhi uya achindipusha pastretcher bed, zvikanzi uri kurema. Ndakangoti nechemwoyo, baba vanogona kuti ndiri kurema, munhu afa handidi anonzi anorema. Ndibva adiendesa kuya ndibva ndanotorwa skani. Ndakanoona kune mukadzi akanga ariko, achibva akutondibvunza une vana vangani, ndikati handine vana 2 chichichi. Zvikanzi alright. Ndopaakati kauti uende kuCT scan. Ndibvaudza gadhi uya zvikanzi muendese kuCT scan. Kuti aende ega akwanise kuti afambe, muendese. Bva ndaendeswa kuCT scan kuya. Bva ndanosvika, bva ndapiwa makapu avanopa emvura yaya anokumwisa yaya, bva ndanwa. Zvikanzi usaende kutoilet nangu, akanzi oenda kuenda kutoilet usaende. So akazoti chichienda pastretcher bed apa, wotedzera zvaunenge uchiudzwa. Bva ndateedzera pazvaita, vaita matest avo, bva ndatorwa skani yaya. Ichibva yabuda kuti maovaries angu 1 racho iko kuleft side, kuright side kuya kwandakarota ndichibaya kuya. Ndo ovari rangu rakanganisika. Ndopa vakabva vanditi wakutodzokera kupi kuna dokta ndiye akatanga afonerwa, achibva auya ikoko. Dokta ndibva atondiudza ndichiri kuskani kuya, kuCT scan kwandandanoitwa kuya. Ndopa akanditi nomusati akukuendesa wakutofanira kuenda kuemergency operation. Ndikati kupi? Zvikanzi kuRaema Musa, iri padhuze neipaHelen Joseph Raema Musa. Ndikati alright. Kandatotransferwa usiku dzadza kuma11 manje. Vadatransfer kuendeswa kuhospital iya kuRaema Musa. Ndasvika kuhospital kuya, ndakabva ndasvika bva ndasiiwa, but ndakazoatendwa na5 am, ndasvika na11 pm the previous day. Then vachibva vazondona bva pabed. So vakabva vatondisa padhuze because yaive emergency operation. Bva vatonditi usadya, wadya here? Wakapedzera kudya nguva? Ndakapedzera kudya nezuvo, but raive banana chete. Zvikanzi alright, usamwe mvura, usadya anything, uri kuenda kutheatre na2. Ndibva ndati alright. So hapana chandakadya. Ndibva ndaendeswa kutheatre kuya na2. Ndasvika kutheatre kuya ndakabva ndatobayiwa mushonga wekurara uya. Dokta akanga aripo anga ari murungu, achibva atanga kundibvunza kuti mwana wokutanga wakasununga nemaweeks mangani? Ndati 42 plus. Zvikanzi ko wechi2? Ndikati ne38. Zvikanzi ko uyu une maweeks mangani? Ndikati handina pamiri. Achibva anditi hatichamuoperate. Zvikanzi nemumwe wacho dokta anga ari padivi akanga andibaya. Zvikanzi manda ndatomubaya injection yekuti arare. Zvikanzi hazvina basa, anomuka, muendesei kurecovery room. Bva ndandiswa kurecovery room abva wandisa oxygen. Ndibva ndatozomuka. Manesi ekuward vakatoshamisika vachona ndadzoka. Vakati watotwa operation? Ndikati handina kuoperetwa. Zvikanzi why? Ndikati angondibvunza mubvunzo isoso, bva tondidzosa. Zvikanzi first time kunzwa zvinhu zvakadai, kuti munhu wakabhukwa operation wakunzi dzokera kuward futi. Bva ndadzokera kuward kuya. Zvikanzi alright. Bva ndagara, ndakatogara madays ndisati ndaoperetwa. So kwaiuya madoctors vachindiona vachiita sei, ndichitwa matest mamwe. Ndikazombondoitwa test yemwoyo kuoneka kuti mwoyo wako uri right here for operation, because havangotanga nekuoperate vasina kuita futi matest ese. Ubva kutora futi ropa, apo ropa vakunditora futi muhospital umu kuRaema Musa, ropa harisi kubuda. Ndopa vakazototiti ropa rako harisi kutoreka mumaoko. Taako kutora apa panobatana gumbo nechiuno apa, pazasi pachepa. Ndopa vakazotora pathai pamusoro apa, ndopa vakazotora ropa ipapo. Bva ndazonzi theatre musi weMonday. Ndakazoenda kutheatre kuya before theatre manje yaive Sunday yandakatorwa ropa iyi. Musi weSunday iyoyo
ndiri muhospital kudaro. So ndandaiswa kubhedhi yekumadziro. I think ndaenda ndiri pabhedhi namba yekupedzisira yacho iyoyo. I think inenge yaitoo namba 10 because ndinda nditori kumadziro. Ndiri pabhedhi ipapo ndaitaura nemumwe muzukuru wangu anga ari kuJoburg ikoko. Achiti ambuya muri sei nhasi, because akanga auya achizondiona previous day yeSaturday paakauya achindiona ndainzwa kutsva. Achiti ko muri kutsva indau? Ndikati ndiri kutsva zvingaite. Saka akanga andifonera manheru tichitotaura. Ndikati ndakutomudza ndikati ndakunzwa hope ndauda kurara. Nditomuti mangwana ndinoenda kutheatre mundinamatiro chichi andakamboenda paipa ndikadzoswa. So pray for me. Ndopavaka tichitaura kudai ndatomuti ndakurara. Ndisati ndarara kudaro, muhospital vanodzima malights mune muri dim sematauriro akaita memory zviya. So mune muri dim but mune muchitooneka, unonge uchitoona kuti imwe patient arapo mwarapo unotokwanisa kutofamba kutoenda kutoilet everything. So kune manesi kuya malights anenge arikona. So ndakaona munhu anga akamira kumakumbo kwemubhedha wandakarara, but munhu uyu akanga ari murume. Pahospital hapana madoctors, manesis echirume, manesis echikadzi vega vega. Vaunoona varume madoctors nevesecurity, because ndepe maspecialist vanoita zvemagaina, vanosunungutsa nekuona zvemukati zvibereko zvevakadzi, maovaries. So ndakabva ndaona nesi wechirume ndikati ko nesi wechirume akamira, wai vasina kubadza? Ndiri kutaura ndega ipapo ndikati wai vasina kubadza malights, because kana vachiwazona patient havarege kubadza malights, vanobva vabadza malights. Ndopa ndakaona ndikati wai paine nesi wechirume anga akapfeka uniform yewhite nejezi reya reblue, majezi avanopfeka aya. Ndibva ndatoti wai nesi wechirume arapa. Akanditarisa nguva ndiri kutaura ndega kudaroka, handina kuona kufamba kwake. Ndakangoona munhu auya atoo padhuze neni, andibata pahuro akutondidzipa. Ndakascreama zvekuti zvakamutsa mumwe patient anga ari kumakumbo kwangu aive murungu. Abva achedzera nesi uyu ari kuscreama kunoku. Ndopa vakamhanya vabadza malights, bva vachimhanya vakasvika. Ndichita kusheka miri wangu, ndichita kubvunda. Zvikanzi chii? Ndakatadza kana kutaura nguva iyoyo, ndichita kudedera. Ndopa ndakazoudza ndikati pane munhu wandaona auya angarapa asanga ari murume. Zvikanzi murume? Ndikati anga atori nesi wechirume. Zvikanzi panapa pana manesi echirume. Ndikati auya andidzipa. Saka ndakapiwa mvura imwe yandakapiwa sugar water nemurungu yacho. Zvikanzi imwa mvura iyi. Pandamwa mvura yayo, so ndakazosimuka ndikati ngaende kutoilet. Ndaenda kutoilet ndadzoka, but ndaive nefeeling, ndakati ndatarisa pasi pebhedhi ndikati pamwe munhu uya ndopa awanda. Vanoona hapana munhu. Pandadzokera pabhedhi pangu paya ndisati ndatomborara, ndakaona kwauya mukadzi anga akapfeka manje uniform futi yemanesi. Auya mukadzi uya akabva andibata ruoko rwangu rekuleft, zviya zvekubatwa zvine simba zvokunzwa kuti ndadzvinywa. Kuti ndichiscreama handichagona, ndandangoti zvoti aive panext pangu haana kana kundinzwa. Kana uya mukadzi akambondinzwa ndichiscreama uya haana kundinzwa. Chandakakwanisa kuita, ndakatanga kunamata. Ndaiti ndikanamata munamato iyoyo ndaiudzokorora. Ndakaudzokorora I think more than 10 times. But ndakaunzwa zvakuita zvichita mbichana because ndandabatwa shaya kuti ndiscreame ndasagoni, kana kuti ndivhure muromo ndasagoni. So ndainamata nechomwoyo. Ndakazonzwa munhu uya aita kunge anditsimbirira padumbu pangu apa, but ndakaramba ndichinamata kudaro. Pandanzwa ndakusunungurwa manje, ndichinzwa munhu yaakuti achibva like zviya zvekuti munhu wabatwa nemadzikira zviya haukwanisi kuita kufight back. Ndo zvandainzwa ipapo, but munhu uya ndakazomukunda because ndakaramba ndichingonamata.
Kumakuseni manje manesi akuita maraunds avo vakutenderera vachikupai mushonga vachibvunza kuti uri sei chichichi. Vanhu vaya manesi aya akatanga kuuya kwandiri. Zvikanzi warara sei? Ndikati vanhu vaya vadzoka azoya mukadzi. Zvikanzi saka waita sei because ataudzwa uchiscreen. Ndikati ndanamata. Zvikanzi wagona. Ndo pandaienda kutheatre Monday iyoyo makuseni na9 ndakaendeswa kutheatre vakazondichinja pabhedhi kwandandiripowanisa kudhuzi vavazondiita vavanditakura vaindiitisa kutheatre. Ndichinosvika padhoo retheatre paine manesi nemadoctors nekuti doctor aindioperata akauya akatobudza kuti ndini chakuoperata aive muzulu doctor yeye but paive nemuzimbabwe futi. Ndopa ndasvika padhoo paya bvatarisa failo rangu zvikati iwe wakambouya kutheatre last week. Ndikati ndakauya. Zvikanzi saka apa ndikati ndakauya kutheatre but handina kuitwa operation. Kana mukatarisa dumbu rangu harina kana kuvhiyiwa. Ndakasunduka vanangu nenormal birth. Moziva kuti ndakatanga kunamata. Ndikati mhepo dziya dzatanga futi. Dumbu rangu rairamba richingozvimba. Ndopa pandakazoona dhoo richivhurwa remutheatre ndakangoti Mwari maita henyu. Ndapinda muya vanenge vakutaudza kavakubaya injection yekurara vakunditi iwe dzwara dzako wauya wakaisa Q-tex sei iwewe. Takati unofanira kubvisa Q-tex. Ndikati no handina nail polish ini nzwara dzangu ndozvadziri. Ndopa vakatarisa ndikatarisai kana dzekutsoka uku ndozvadzakangoita. Ndopa vakatarisa zvikanzi zvishuwa nai nzwara dzake ndozvadziri. Saka vachinitaudza kudaro ndakangoingerekana ndangoti ndatora zvakazoitika handauzoziva because unenge wato unconscious. But ndakazoziva kuti ndakatora time yakareba ndiri mutheatre. Ndakapinda na9 ndakazobudamo ndakazoona ndakuzosvika woti ndakazoziva kuti ndabudiswa mutheatre ndakasvinura ndamulift. Kubuda kwandakaita uko handakuziva. Lift handiti chinoti gichi. Ndo kusvinura kwandakabva ndaita. Bva ndatarisa ndoni maso unenge uchiri wakadhakwa kandakangoona vanhu vari blay. Ndopandakaendeswa ndakukunguruswa ndakuendeswa kukodi ndakaziva kuti saka ndiri mulift kabulomo. So ndiri kukunguruswa kudaro ndakangotarisa kudai mumadziro ndopandakangotarisa time ndione 5:45 dzekumanheru ndapinda makuseni. So ndakazoti saka ndapinda zuva rese munhingirikina mutheatre. Ndopavakayabva vandiisa pabhedhi pavandisa mushonga wekuti ndikanzwa pain morphine. Ndikanzwa pain ndaingodzvanya bhatani mushonga wotanga kupinda mumwiri mangu pain yotopera. Zvonoti vamwe vakauya vachindiona the next day ndakatovaperekedza zvisobuda vakatoshamisa kuti iwe ndo ndakaoperetwa here. Ndikatoafungurira ndikati ndakaoperetwa ndimafambiro kuti utore straight. Ndikati ndikabva ndatoti mushonga ndo uri kundibatsirawo kuti ndisanzwe pain. Saka ndo story yangu yandakasangana nayo zvandakasangana nazvo muKoraima Musa. Zviriko zvinoitika zvinhu zviya. Ndakaputsa ndaurayiwa muhospital imomo. Munhu akauya akandidzipa. Ndofunga vakaudzana kuti aiwa watadza basa rega ndiende ndirini mukadzi because waenda uri murume. But nanhasi ndiripo. Even madoctors pavakazoya mangwana acho vachindiona kuti ndiri sei. Vakafara vachindiona ndamuka because vakandiudza kuti voice rako richatomboenda because ndakamuka ndisingagoni kana kutaura ndakutaura nesign language. Ndopandakazofunga ndikati zviya vakanditi tichakuisa pipe unenge uchifema nepahuro. So mabvisira tichaita tinongoidhodza kudai saka inogona kumara pahuro pako apa saka unokwanisa kuzotadza kutaura for some time asi voice rako rinozodzoka. So pavakazondiona ndamuka manje vachinditaudza voice harisi kubuda zvikanzi ini ndainzwa vachinditaudza asi ndisingakwanise kuti ndipindure back. Ndaingotaura kuti ndiri right ndichingovaisira chiguru kuti sharp.
vakati akutenda Mwari kuti operation yatakaita iyi yanga yakaoma because maovaries ako akanga azvimba, so waigona kungofira mutheater nemazvimbiro akanga aita because ndakazobviswa vachiti hanzi akanga azvimba like size toti yeballoon ukairufuridza zviya zviya rikazvimba uye rikafuta. Handiti ndo zvararave, ndosaka dumbu rangu raizvimba, saka hanzi anga asara padiki diki kuti aputike, ende kuputika kwaizongoita ndaizongonzi munhu angodonha akafa, ndo zvine zvakonzeresa izvozvo. So vaitoti mutheater imomo taitotya kutoti munhu uyu anogona kungofira pamutheater kuno munhu achiti handinombonzwa nyaya dziya dzekunzi munhu afira mutheater, ndo macases achiyewayaya, ndo zvine zvaitika izvozvi zvokuti tinetichita tavheya munhu toona kuti ndo zvine zvakadai mukati umu zvozongodai munhu kana kuti togona kuti munhu angona ngobleeda internally, munhu obva atofa ofira mutheater. Saka we are happy uri mupenyu. So yeah, ndoda kungotenda Mwari nevadzimba vangu. Handivarasi, ndinotenda muchivanhu, handirasi chivanhu changu because handiti ndakanga ndarota, ndisati ndarwara kuti ndakanga ndarota zvakaitika izvi. Ambuya vachitaura ndakazoziva kuti ndambuya vangu mai vamai vangu because handina kubvira takavaona vakaenda kuMalawi vachinonotengesa, vachidzoka vainotengesa tswanda nenhokwe nemarusero nerupasa vachinotengesa kuMalawi zviya, vachidzoka nekuti musha kwamai vangu ndekwamutoko, so vaienda vachinotengesa. So vakazoenda zvachose havana kuzodzoka, vakatoenda amai vangu vachiri musikana, but vakazouya kuhope kwangu ndatakwa, vakandiudza kuti usachema, vana zvaunokuita. So ndakazodakuudza amai vangu ndikati ndarota mukadzi akadai. Vakazotondiudza papa vakati ndiwo mbuya venyu, ndo mai vangu. Ndakafara ndikati mbuya vangu vakauya kuzondibatsira kuhope, vakandirwira zvoti dai vasina kuuya pamwe dai ndakafa, because bangairo rakabaya munin'i wangu ndikabatsira. Vakati iwe ndinoda kubatsira uyu wati achida kuuraya, saka taakubaya iwewe. Vavandibaya but ndakarwirwa nemudzimai kwamai vangu. Saka ya ndo nyaya yangu kumaslik. Iyi poto iyi ndinoisiyira kwamuri, muduudza mucomment section kuti munonyatsofunga kuti kudii nenyaya dzatanzwa idzi, kuti shuwa here vakafa havana chavanoziva, shuwa here mbuya vangatovenga muzukuru kusvika pakudaro, nekuti muzukuru maari munenge mune mwenje uri kupikisana nezvinhu. This is Slick Nelikwanu Panamba Mazim Untold Stories paSlick Media TV. Wanga wasubscribe here kana kuti uri kungonakirwa nekuona iwewe soka. Anyway, ladies and gentlemen, mamboona chiwo T4 T10 tapa 10,000 subscribers pa YouTube. Guys, makandikoshera mese munopisa muri toti pakufamba, hatina kwatiri kumhanyira kuzvazara. Until next time, I am out.